My name is Daniel Saburi. This is my hustle. This is my job. I enjoy it. Basa ratiri kuita isu rinonzi X Foundry. So tinomodha mabhodho, makofi nendos, maspesa emuzvigayo asi maketi yedu yakanyanyirayo kumabhodho nekuda kwekuti ndokwakati wandei maketi. So tinonyanya kugadzira mabhodho emakumbo ma 3 legged. The process yatinogadzira ndo modhi. So me I'm a mod. Zvoreva kuti tinosenzesa ivhu tichibika aluminium ku blast furnace. Kana yaibva toskodira matinenge taumba during the process. Market yedu tinowanza fisa local market ndo yatinonyanya ne foreign nokuda kwe lockdown hatisikwanisa kutengesa kunze asi local market irikwanisa kuti tinge tiri vanhu vari kusustaina zvinenge zvakatinake. Si template ndo template inenge iri lead ineswa muvhu yoramirwa both sides tikaibuditsa panosara gap re template iri wovhara ukanodira aluminium inotenderera for that gap rowanikwa rarit vada mabhodho vanoda makofin handles maspesa ezvigayo we can do it vanoda kutibata vanotibata pa 0773 980635 pakuwadzana home industry.